Akomana chinyi kwa akomana we. Akomana. Munoswinyiwa here akomana we? Asi motika dzinoswinya kani. Sorry kani, tinokubvunza. Ah ah kani chinyi kwemi. Road yakakura chamururidza kuti Ndokuda kubvunza mwana wa mai. Ah ah musadaro ba ndinopedza shungu dzema school fees pamuri nemarendi. Asi kani. Ah, ah. Ndokumbira zve baba Mr Hardwick munomurisa Handipazibe. Pa hadi mndorisa. Ndati handipaziva. Eh. Akomana chamuri kutsvaga muchachiwana imi. Mazvizwa. Chamuri kutsvaga muchachiwana imi. Mazvizwa. Ai ai baba. Ndaziva kuti chema chema nyaya yemaschool fees baba ngirikani. Ndati wonawo uone pekutangira ndaziva kuti chema chema nyaya yemaschool fees. Wonawo pekutangira. Ah kunyepa. Eh. Chionawo pekutangira. Kunyepa. Tora, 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 tora. Anowe mwaita henyu. Eh. Mutupo chinyu. Eh. Ibeta. Mwaita henyu anowe. Ndipo Eh? akadzi ari pamberi apa pana apa Mati muri kutsvaka pa hard work mundoringisa. Hard work mundoringisa. Mukoma hadi. Mukoma hadi. Angapo. Apo. Papi. Apo pagate rebreak apo. Chingopota kudai. Anhu we mwaita henyu. Alright. Ehonde. Ah, chingodai. Alright. Eh, ridzai futi.